vanovimba nengoro, vamwe namabhiza, asi tichareva zita raJehovha Mwari wedu. Kabonasi pa8. Ivo vakotamiswa vawira pasi, asi isu tasimuka. Ivo vakotamiswa vawira pasi, asi isu timire hedu zvakanaka. Daushubira kwenguva pfupi nyaya ndati kana ndavimba naJehovha, kana ndavimba naJehovha. Unoziva nyaya iyi pairi kunyorwa, iri kunyorwa naDavid afarisa rimwe zuva. Bhuku rinoti ndokubva averenga masoja. Unoziva ukaverenga mari yakawanda unogona kufarisa, zvokuti unogona kuvimba nemari yacho waverenga kupinda akakupa mari. Saka David zuva iri akanakirwa nokuverenga masoja. Anakidzwa nokuverenga masoja akati handa akundodzidena manje. Nokuda kwokuti aisa ruvi anovimba munhamba. Pati nyaya yokuvimba nenhamba ine painorasisa. Nokuti Mwari vane pavanoda kuonekwa, uye Mwari vanofarira kuonekwa pavanofungidzira kuti havaoneki. Ndosaka vachiti pamunopererwa ndo pandinotangira. Saka Mwari vakaona effort yako yanyanyowanda maningi, vanoita sekunge vasuduruka. Saka zuva iri vakasuduruka kuna David. Masoja akazara, pfuti dzakakokwa, miseve yakavezwa, mapanga akarozerwa, vakomana vakatirena, zvese zvakanga zvakatirena zviripo, vachipinda mupeto ndokundorohwa. David ndobva aenda kuna Jehovha akabvunza kuna Mwari kuti sei ndakundwa. Ndokubva Solomoni azoipindura pana Proverbs chapter 27. Solomoni akuti ibhiza rinogadzira zuva rokurwa, asi kukunda kunobva kuna Jehovha. Zvoreva kuti kukunda hakubve mumabhiza. Kunyange mabhiza akatirenwa zvikagoneka, kune kumwe kunobva kukunda kwandati kana ndavimba naJehovha. Saka David avarayirwa ndokuvimba nenhamba. Mwari akati handakumbokunyadzisa. Saka une tsika dzekuti wavimba nevanhu, Mwari anombokunyadzisa. Une tsika dzekuti wavimba naSahwira, Mwari wombokonzeresa Sahwira kuti vakunyeye, kuti mupokane, kuti uzive kuti usavimba nemunhu. Une tsika yekuti wavimba neboyfriend, Mwari anomboituma ruchiva. Kana vaituma ruchiva kuti uzive kuti munhu munhu, Mwari ndiMwari, kuti uzive kuti munhu anoshanduka asi Mwari haashanduki. Saka tina Mwari wekuti kana attention yavo yadhaivhetwa, vanokonzera kuti idzoke, nokuti anoti ndiri Mwari wegodo. Saka Mwari vakaona chinodiwa maningi kupinda Mwari, kagodo kavo kanosimuka. Pane munhu here akamborohwa negodo. Haiya, unoziva kana godo rakurowa unorinzwa richifamba, unonzwa nehazi dzichitutuma so, unonzwa nemeso azitsunzunya, unonzwa nenzeve dzichitaura newe, unonzwa nemakumbo netsoka dzichiti hausadhererwa mani wewe. Nekuda kuti pana wakaita kagodo, wakamboona here kugeza kwegodo, wakamboona here kubika kwegodo. Unonyatso kubika zvosati wakambobika nekukaita kagodo, unogeza zvekagodo. Ukunyaripo, saka wapinda mucompetition. Saka Mwari kana vaiswa mucompetition yegodo vanoonererwa. Vanyadziswa vakaita kuti azive kuti ndiri Mwari wamadzimambo, kuti ndiri Ishe wamadzishe. Saka itsika dzaMwari dzokuonererwa. Saka David apererwa panapa ndopaakundwa. Iye ndopaazorangarira kuti ndine zvandakavimba nazvo. Saka first dimension raDavid, Bhaibheri rangu rinoti akavimba nemachariots, kana kuti akavimba nengoro dzehondo. Zvoreva kuti number 1 itsika yekuvimba nezvakagadzirwa nevanhu. Saka tine vanhu vane tsika yekuvimba nezvavakagadzira, tine vanhu vane tsika yekuvimba nezvavakaveza, tine vanhu vanotsika yekuvimba nemota dzavo, tine vanhu vane tsika dzekuvimba nemamedical aid avo. Ukaona agara mumota yekanokuza kuti inosvika iyi, but hauziviwe unosvitsa vanhu. Anosvitsa vanhu ndiJehovha. Tinokuona mabonera muzviguru, ndokubvunzai
kuti masvika here. Ndosaka Solomoni, ndosaka Jemusa akunyora anoti musavate muchitomusana mangwana. Iti kana Mwari vachida tinomusana mangwana. Saka hazvisi obvious sekuti tinovata tigomuka. Ngatiti kana Mwari achida tinogona kusvika. Saka kune vanhu vane tsika yekuvimba nezvinhu zvakagadzirwa sevanhu. Kune vanhu vari kuchinja zvinhu so kuti zvisute zvavanoda. Teimuzwa mufanha wangu achiti nyasha. Ndikati nyasha dzipi kuzviutorwa nemufanha wangu izvozvo. Ndokubva ndazotenda rimwe zuva ndikanzwa kuti nyasha. Ndikati varume vazhinji vakuda kuchinja magadziko kumaita nyasha. Ndosaka vachipererako. Ndosaka vachipererako. Unovaona kunyange nemuchechi ziso rinenge richitarira ikoko. Hakuna kunotarira rimwe ziso remurume ipapo. Saka vakadzi kana vazviziva manje kuti vanotarira ipapo, kana vakufamba vada kuti muzvione kuti nyasha dziriko. Kunyange vakuimbira Jehovha vanda kuti mudzione kuti dziriko, zvekuti vanobva vavimba nadzo kuti kunyange ndikafamba nevarume vane matai vanomwira mvura chete. Hativimbe neizvozvo. Kune vakarambwa dziripo, kune vakasiyiwa dziripo, kune vakachingwa dziripo. Kunyange uri sinenda vimba naMwari wako. Wakashata vimba naMwari wako. Nekuti kune vane fesi dzinenge chidhina zvakarasa kukanywa asi vari mumba. Vane fesi dzakanaka vachingwanyera vari kubhawa vachindoshuwirawo kupinda mumba kuzama kupfuwira zvaramba. Nekuti anopa murume ndiJehovha. Ndosaka Solomoni akuti mukadzi wakanaka unobva kuna Mwari. Saka Mwari ndivo vanogovera vanhu. Saka usavimba neizvozvo. Vamwe vanoti vazora mafuta anotsvukisa, vanovimba nekutsvuka kwavo nekuti vakafunga kuti zviri muhierobhoni. Nyamba hazvisi muhierobhoni, zviri mune chatinovimba nacho. Zviri mune chatinovimba nacho. Vamwe kana varukwa vanosiya kadhiredhi 1 kuti vangopota vachingokakanda kumashure so kuti nditeukei varume kati handakarukwa nditeukei. Asi ndinena izvozvo varume tinovimba nemumwe murume. Zita rake anonzi Kirisito. Vaivapo vana Rasheli vaivimba nerunako rwavo. Vakati Jacob ndomutora inini. Vati pakundopinda mumba baba vanoti kuno hakuina izvozvo. Kuno kunotanga mukuru. Vanariya vari maziso akapenda vakati nekuda kwenyasha tapinda makanditarisira pasi asi ndine chandinovimba nacho. Usateerera munhu ana Mwari wake. Ndiri murombo nhasi asi ndawo ndine chandinovimba nacho. Ndiri mugwenga asi ndine chandinovimba nacho. Ndati ndinonhetseka asi ndine chandinovimba nacho. Ndiri nherera asi ndine chandinovimba nacho. Ndiye anonzi baba wenherera, ndiye anonzi baba wamadzibaba. Ndova tinovimba naye manheru ano. Kana ndavimba naJehovha pane vanototi vanyadziswe. Kana wavimba naJehovha pane vanototi vasvotwe. Kana wavimba naJehovha pane vanototi vakundwe. Vamwe vanovimba so ukavaona vakagara vachitaura madhigirii avo vachikuudza kwavakasvika needucation. Unobva wafunga kuti hausi chinhu. Asi kuna Mwari anodzikisa vanhu, kuna Mwari anobvisa vanhu pakakwirira. Mukuroti anosimudza marombe kubva mufuruva emarombe anomabvisa padurunhuru. Vakagara vakasunga mataiwe. Kunouya vamaitona Gilbert vasina chavanoziva. Unovaona vakavaka vachidhiraivha dzakabereka vhiri. Wobva wabvunza kuti nemhaka dzakabereka vhiri dzakufamba namapenzi. Mwari anda kukuudzai kuti hakuna anovimba neni anonyadziswa. Ndakanga ndiri mudumbu ramai vangu asi zvino musoro wangu wachena
kunyange zvakadaro anaungoona anoimba naJehovha achinyadziswa kana kuona vana vake vachipema zvekudya. Tina Mwari anoriritira vana vake. Hakutenderi kupema chokudya, hakutenderi kushaiwa chokupfeka, hakutenderi kushaiwa pokuvata. Tina Mwari anotarira kereke yake. Tina Mwari anorindira vanotenda kwaari. Tina Mwari anorindira vanotenda kwaari. Ndauyawo pano pamanheru ano pamwana wepateachers college anoti handina baba handina mai. Don't worry, pane chaunovimba nacho. Zita racho ndiJehovha zvoshamisa. David asati tichadana kuzita raJehovha, tichasimudzira meso edu kumakomo. Rubatsiro rwangu runobveipi? Rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha. Vamwe vakasimudzira kuhama munguva dzematambudziko dzikati nzve. Vamwe vakasimudzira mafoni kuhama munguva dzeurwere dzikati nzve. Kusvika mabvi ako awira pasi ukati Jehovha ngandirapwe, ukati Jehovha ngandisimuke. Akaregedzera vatumwa vakakurapa. Tina Mwari watinovimba naye. Ndavimba naJehovha. Iye handitenderi kunyadziswa. Mai wezvangu. Uyu Mwari anonakidza kuimba nayewo. Uyu Mwari anodadisa kuimba nayewo. Zvikanzi naDavid vamwe vanovimba namabhiza. Kana taakutaura yamabhiza, uri kungovimba nezvakaitwa naMwari nekuti Mwari akakupa. Saka tine vanhu vanodada nezvakapiwa naMwari. Wakamboona here kuti munhu ane chipo vamwe vasina chipo anodada nechipo chozvekuti tu uita kunyengerwa ndichiimba ikani ichitambira Mwari kani, nekuti saka uri kudada nezvawakapiwa naMwari. Saka tine vanhu vanodada nezvavakarisivha kuna Mwari. Vatanga kuganza nezvawakapiwa kuna Mwari. Kana Mwari akakupa zvipo dzidza kuzvininipisa. Usatarisira vamwe vanhu pasi. Ukataura nendimi umwe asina dzikama, ukaprofita umwe asingaprofiti dzikama. Ini ndiri evangelista, ini ndiri apostle. Tinonhoka tsono. Muri kuimba namabhiza, vamwe vanoimba namaprofita. Pandozofara manje maiwe naPauro anoti munhu anoimba nemunhu ngaatukwe. Saka wese anoimba nemunhu ngaatukwe. Vamwe vanoimba nemaboyfriends avo. Wangu ndidhokota, wangu ndiloya. Vamwe vachitaura kwavanoshanda kwose. Sekuru vangu vari paUK mani, vari paUK apa. Sekuru vari paUK, kungopika foni kochapinda. Mari inoburuka. Vamwe vanoimba nevana vavo. Vamwe vanoimba nemadzikoma avo. Kumhuri kwedu wakafumiwa. Iwe kufuma kumhuri kwako hausiwo wakafuma mani. Musamire rwako pamunhu. Ngatiite Jehovha. Sekuru ako panapa. Usatiudza pfuma dzemadzisekuru ako panapa. Iwewe unenge muruoko rwako. But munhu ari kutsvaka zvekungovimba nazvo kuti ndiri murombo hangu asi kuna kule vakafuma. Ndiri asi kuna kule vakafuma. Isu hatisi kuda izvozvo. Tinoda vanoimba naMwari wavo. Kunyange ndarambwa ndichavimba naMwari. Kunyange ndasiyiwa ndichavimba naMwari. Kunyange vamwe vakagirajuweta vakaenda ndichavimba naMwari. Handati ndichavimba naMwari. Ndati ndichavimba naMwari. Second year yangu pa college, Bible college kwedu ndakashaiwa mari. Ndobva vakomana vainda. Unoziva kana wasara usina fees so vanhu uri kuchifundisi kwedu zvinonzi hauna kudanwa, hampana hana calling. Akaisira Mwari prisco, haana kunzwa Mwari, handovafanira vari kutsvaka mabasa. Vakaya kuchifundisi kutsvaka mabasa. Unoziva pazvaipinda munzeve ndaingoti Mwari puruvhaiwo kuti makandidana. Mwari puruvhaiwo henyu kuti makandidana. Mwari ndazvareiseka puruvhaiwo henyu. Toda kuti Mwari akupuruvha takakuudza. Jehovha ngaambozvipuruvha. Jehovha ngaambozviratidza. Vaitakorana naDhatani pano. Jehovha burukai muzviratidze. Ngatiburukai muzviratidze. Vaita vadopikisa pano. Ndosaka Jesu achimuka namavanga. Zikanzi Tomasi bata nzini wamakarovera. Mwari ngaapuruvhe pano. Mwari ngaapuruvhe pano. Toda kuita munamatomane vanhu wekuti Mwari puruvhai kuti munosimudza vanhu. Toda kuita munamatomane
manheru ano wekuti nemasingoma dzaanonorwa nevanovatora vanhu varipo Mwari vanosvika munogadzira tafura pamberi pavadziviso venyu. Toda kuti Jehovha purufai kuti munorarama. Jehovha purufai kuti munoporesa. Jehovha purufai kuti munosunungura. Bhaibheri rangu rati vachakotamiswa. Nhamo ngaikotame pamberi pako. Kenza ngaipfugame pamberi pako. Asma ngaipfugame pamberi pako. BP ngaipfugame pamberi pako. Zvisinei kuti paunobva hakuna ane mari. Mari ngavatanganiwe nezita raJesu. Zvisinei kuti hauna backup mapfeko ako. Zvisinei kuti hauna vanokusapota. Zvisinei kuti hauna financial income. Tine rimwe hegambani takatakatakata. Tine reserve bank from heaven. Yakadanwa naElijah panguva yekutambudzika. Mwari vakatuma makungu vakamuchengeta. Tino declare provision manheru ano. Tikaburuka pachigaro chenyasha. Tino declare nyasha dzaJehovha manheru ano. Tinoketa umwe munhu manheru ano. Ndanakuya kwamuri nemazeu chenje. Pandakwaya kwamuri nekuratidzwa kwesimba. Pano ngaparatidzwe simba pano. Mwari ngaaburutse simba pano. Mwari ngaaburutse ngoni pano. Mwari ngaaburutse simba rinotakura vanhu pano. Mwari ngaaburutse simba rinoisa kumadestiny. Mwari ngaakuindise kudestiny yako. Mwari ngaakuindise kwavakazvarirwa. Asi ndichavimba naJehovha. Ndine chakandirwadza kumusha kwatakambokurira. Mai vangu zvinoitika ndezvekuti mai vangu vaichengeta hanga, vaichengeta nehuku dzavo. Saka zvaizoitika ndezvekuti hanga inokandira mazai akawanda kupinda huku. Huku inogona kukandira 10 kana 15, but hanga inogona kukiloka kusvika ku50. Saka taizodya mazai ehuku. Mai votora mazai ehanga voraririsa pahuku. Huku ichararira mazai aya ichifunga kuti iri kurarira mazai evana vayo, but mukuzondochochonya hapabudi nhiyo, panobuda hanga. Tine mwanasikana ari kufunga kuti akararira mazai emuchato, nyamba vakararira goronyera zvako kuda kukupureka mwoyo nemapapu. Tine jaya rakararira mhanda rekurukisa musoro wena, rekutenga nemaneusi rinotenga, nyamba uri kutengera gora zvaro riri kuda kuri riri kutoganza kune sipo tinarwe maboraro matoilasa. Zvakadaro ngazvirambo nezita raJesu. Nyamba kurarira chiroto chisiri chako. Usararira mazai asiri ako. Usararira mazai echikwari. Usararira mazai emadhadha. Ngairarire chiprofita changu pano. Ngairarire hope dzangu pano. Vaiwe zvangu kubhuya Soromoni. Zvozisanona ndakashiba kudaiso. Ndakazvarwawo ndakanaka. Asi madziko mangu akandichengetesa minda yawo yemizambiringa. Ndinoramba kuchengeta chiroto chemumwe. Ndinoramba kurarira mazai emumwe. Jehovha ndiindisei kudestiny yangu. Ndinouraya madestiny kila zako. Wese akabata destiny yako ngaaregedzwe. Wese akakurasa zvidzidzo ngaaregedzwe. Pane vakuda kutoregedzwa manheru ano. Pane vakutobviswa muvanhu. Pane vakutobviswa muvanhu. Vakarimana vakutobvisa kwavari. Kune vakanga vakakurarisa chiprofita chako. Vakarota uchitanga bhizinesi iwewe, but unotya kuritanga nekuti wanakidzwa nemazai ehanga. Ndauya kupindisa kuchiroto chako. Kune vanopinda nezita raJesu. Kune vakuda kutopinda nezita raJesu. Kune nyasha dzakuda kutotakura vanhu panapa. Kune zvodzo yakuda kutakura vanhu panapa. Ndati kune zvakuda kutoitika in 2 minutes time. Ndakunzwa mwana achiti kana mavimba neni. Ndinonzwa mwana achiti kana mavimba neni mwanangu. Kunyange uri mucheri ndinoburuka. Kana wavimba neni. Kunyange wakasungwa nemachinza. Ndichaburuka namaki angu. Wauroka namavimba neni. Vakakusunga vachiti zvapera. Asina Jehovha hazvipere. Kana wavimba neni Kristu. Kunyange vakuseka vakupomera. Kunyange vakurovera pamuchinjikwa. Ndiuchamuka nezuva retatu. Ndakuda kutorera resurrection power. Ndakuda kutorera tatoimbara kuti iburuke. Ndakuda kuti Mwari aburuke pano. Ndakuda kuti Mwari achiburuka pano. Pane appointed time yakwana. Pane season yako yakwana. Arise and shine, for your light has come. That season yako yasvika. This is
is your time. This is your season. Andati pane Mwari wedu zvanofanira kuita kana tavimba naye. Vavengi vedu vanokotamiswa, nhamo dzedu dzinokotamiswa, misodzi yedu inopukutwa kana tavimba naye. Zvakanzi hazvirapike zvinorapika nekuti namavanga ake ndakaporeswa kana tavimba naye. Zvakanzi hazvirorwi zvinororeka kana tavimba naye. Nengomwa dzinobereka kana tavimba naye. Ropa rinobuda rinomira kana tavimba naye. Hazvina mhosva ne38 years padziva kana wangovimba naye Mwari anokuporesa nezita raJesu. Wakutofanira kutakura nhoo dzako nekuda kuti maungovimba naJehovha. What in God I trust. Kunyange ndisina chandinacho asi ndine chivimbo changu chinonzi Jehovha, nekuti nhoo yake nhoo huru nediki. Vakarurama vanomhanyirapo. Taakutomhanyira kuzita raJehovha, iro zita rine simba pamusoro pamazita ose. Mabvi ose anopfugama, ndimi dzose dzinopfugama, nemaprincipalities anopfugama, zvekudzinza kwako zvakutopfugama. Taakuda kutodana zita raMwari wedu. Kana ndavimba naye, pane vasisina tariro Mwari, pane vakasekwa nekuti vanovimba newe, pane vakasekwa nekuti vanofamba newe, pane vakasekwa nekuti vanotamba nemwari. Asi hamusiye vana venyu vakadaro. Makati handikusiya muri nherera, ndichakusiya Mweya Mutsvene. Tinayo shamwari yedu iri nani, the Holy Spirit. Tinayo shamwari yedu iri nani, Mweya Mutsvene. Uchamuona Mweya Mutsvene akuita minisa pauri. Vane tariro yakapera pakuitwa restoration. Vakanga vasingachagoni kuimba naye vakudzorwa pakuimba naye. Kukura kusafara muvengi wangu wandiona ndakadonha. Anokuti ndichasimuka. Zvikanzi naJob, when men is casting down, thou shalt say there is a lifting up. Pane vakusimudzwa naMwari, vanobata ane mabvi akudedera, anobata ane makumbo akupera simba. Taakuda kuti nyasha dzaMwari dzifambe. Tendera simba raMwari kuti rifambe, nekuti kana tavimba naye hatitenderi kuti tinyadziswe. Kana tavimba naMwari, kana tadama kuna Mwari wedu, kana tavimba naMwari, kana tavimba naMwari, kana tavimba naMwari. Ukakumbira chimba hakupe dombo iwe, ukakumbira hove hakupe nyoka. Kana tavimba naMwari, ukakumbira mazai hakupe chinyavada. Kana tavimba naMwari, vanogogodza vanozarurirwa. Kana tavimba naMwari, vanotsvaka vanowana. Kana tavimba naMwari, vanokumbira vanopiwa, vanokumbira vanopiwa, vanokumbira vanopiwa, vanokumbira vanopiwa. Kana tavimba naMwari, kana tavimba naMwari, kana tavimba naMwari, kana tavimba naMwari, ava vanokumbira vanopiwa. Maredebo setelebebebe kele beria mahanga mando eteke bebebebebebebe. Kana tavimba naMwari, vanogogodza vanozarurirwa. Pane vakutanga kuzarurirwa izvozvizvi pavakagara ipapo. Sheya yakutanga kuramba manji pavakamira ipapo, pavakatsika ipapo. Entelende kitelende vanokumbira vanopiwa. Ndakuzwa kupiwa kwevana, ndakuzwa kupiwa kwevana. Evo vakutanga kupiwa, vakutanga kupiwa. Munomupa
achivimba nemi, nguva dzareba ndichivimba nemi, akasekwa nehama, akasekwa neshamwari, akasiyiwa nemadzisekuru, akarambwa nababa, akarambwa namai, akarambwa nambuya, akarambwa, anozvidzika, anoshoreka, asi avimba nemi, nokuda kwekuti anovimba nemi. Ngaitirwe manheru wangu, ngachiitirwa, arena makatele baba, rikamando, kepinakata, retetetetete, kemanto pariatakata, lepepepepepe, ratika padakata, rapapalo parita, akwete koshakata, nokuti anovimba nemi, haabvumidzwe kunyadziswa, nokuti anovimba nemi, haatenderwi kupemba chokudya, nokuti anovimba nemi, haabvumirwe kuita chikombi, nokuti anovimba nemi, haabvumidzwe kurambwa. Vakarambwa hezvoko, hedzo nyasha Mwari, tambidzai kereke nyasha, tambidzai vana venyu nyasha, tambidzai vari pano nyasha, nokuda kwekuti vanovimba nemi, haana kubhava kwaanoenda, haana chifani chaakaita, anonyadzisirwe iuyu Mwari, haana kukutadzira, akaramba achivimba nemi, haana waakabira, kunyange anga achishayiwa, kunyange anga asina chokudya, akaramba achivimba nemi. Verudzava ngavaitirwe, haana waakateleveveve, haana kukutukai Mwari, akaramba achivimba nemi. Rememendo banagada, keri mandosa piada, kiritu baruti karanda, keliti kitu barusi gada, akuminda akrosti bahana. Nokuda kwekuti anovimba nemi, Mourano daro kuna kutani nana kuzita lenyu, achawana sununguro, anina adana kuzitai, anowana sununguro, dauya nesununguro yevana, manheru ano, chivakamuchitai manheru ano, kerebebe satakahata. Vatu vakagara tisimuke 2 minutes time. Vatu vakagara tisvike patinosimuka. Taakuda kutenda manje. Tauya kusvika palevheri rekutenda manje. Chero waita usiku hwese uchiredza hove dzisingabatika, ndekuda kwekuti hauna kubva padziva, waramba uripo. Ndekuda kwekuti Kristu asvika, dzinobatika hove, dzinobatika manheru ano, dzinobatika. Nekuda kwekuti ndavimba nemi, hatibvumirwe kunyadziswa. Ndakuti utarire kusituation yako. Kara baba. Nekuda kwekuti tavimba naye, pane zvinhu zvatisingabvumirwe kuitiswa. Unoziva here kuti kana munhu akufana zvakava kufanana, zvokuti ukashayiwa nyasha unoenda padisadvantage. David akuda kufana tsvaka mhandara yakauya kuzongomudziisa. Unoziva here kuti uri kudziisa zvimwe zvinhu zvaakuda kufa so.
wakadanwa kuzodzisa zviroto zvevamwe zvaparara. Maiwe zvangu uzoti ukashayikwa pachiroto munhu chinofa. Wakadanwa kuzongodzisa zvaakuparara. Asi nezita raJesu manherwana, kuti Mwari nokuda kuti wavimba naMwari, nokuda kuti watenda kuzita rake, haubvumidzwe kushandiswa. Kune mweya wokuitiswa, kune mweya wokushandiswa. Kushandiswa is a spirit. Kushandiswa is mweya. Kushandiswa mweya. Wanzwa nokushandiswa iye. Hakuna zvawashandira nezvinouya zvakasiyana. Hapana kana profit muupenyu hwako wanzwa nokushanda. Kunyange ziya rikabuda ziya racho hapana chinobatika. Wanzwa nokushandiswa. Kune mweya inokushandisa. Asida kuti Mwari mweya inokushandiswa ngaipere nezita raJesu. Nekuda kuti ndoimba nemi. Karabasakadakapado. Karatapasakadesi.